Wekudzengerere Mamakomo Village adaidzwa kuno nedare raChangamire Dotito kuti atongane nedare nemhosva yakasvika kuno kana kuti nenyaya yakasvika kuno yekuti Owen Chembe akaroora vatingati hambhuya kana kuti amezvara. Saka iye aibvunza kuno kwatiri kuti ko wamukunyora kuti ambuya ndevapi? Tiri kutaura mudzimai wechitatu, baba vane vakadzi vatatu. Saka mudzimai wechitatu wacho wekwaMakanga ndiye wati kuti apindure nezvake kuti ndaambuya vake. Ndonyaya yachangamira. Owen, eh, dare ramambo riri kuti tipe umbo wakajeka pana kutaura zvayo. Ini handina zvandinoziva kuti mudzimai watikugara naye kwamakanga nhambo vatokadzika ndichisukwanisa handina zvandinoziva zvekuti Asi unaye here mukadzi wekwamakanga? ndinotenda Mune vakadzi here vatatu? ndinotenda Handizi muprofita, handizi n'anga, tazvitora kupi? Zvoreva tikati pane manyepo, pane katsanga kechokwadi. Makurukota rondai nyaya iyi. Uyu mukadzi uyu ndewechitatu handiti? Kuno kubhuku riri kuti mukadzi ndewechingani? Ndewechitatu wokwaMakanga. Anonzi ane zita rake? Zita kungoti ndikazoti iwe taura munhu wacho ari panapa ndiga ndichazoti naimi chitiudzai kuti pazita paya imbodhonzai yakadaro kuti ndiwokwaMakanga ndewechitatu. Eh, babawo chiripo ndechokuti zvinoita mhosva hairambiwe chinyararire so zvamuri kuita izvi imimi buritsai kuti mukadzi iyo munomuita chii kwete kungoti hapana hukama e, kugara kwatakaita uku pano hukama hukangopindana pindana Haisi nyore kungonzi imimi kwakare kuye uku kuno vanhu vanovakadzi vakawanda mongonzi imimi huyai kuno kudare ramambo kuti mudzimai wamunogara naye pano hukama. Mazivero anoita mukadzi wandakaroora kwamakanga ndina sahwira wokwedu kubva tichikura tongovigirana vanhu vana madhuku madzisahwira ndokwandakaroora ndomazivero anoita. Eh, hapana here munhu anogara kwana makanga uko angatipewo umbowo maererano anoziva nababa ava? Makurukota, humwe umbowo munogona kubata futi pakuti kune akakanda shoko kuno ari kuti zvakare mudzimai iyeyo ihama yerimwe gurukota redu, mwana wegurukota redu anonzi Mutukudzi. Tsvagai umbowo kuti Mutukudzi une hama here iri kwana Chembe kana kuti mukadzi wekwaMakanga ndiwe Mutukudzi ndiani wako? Daidzai Mutukudzi. Hazi yauya neumbowo asi ariwo kunzi mukadzi wechipiri mwana wake. Saka chibvunzai Mutukudzi kuti mwana wako ishuwa here ari kana kuti sekretari vari kunyepa. Aiwa ndizvozvo. Mutukudzi tibetsereiwo kuti munoziva sei. Ah, pamusoro maziviro andinozivawo ndeyekuti uyu mukomana akaroora atete vangu hanzvadzi yababa wangu saka infact sorry eh, mukomana akaro mukuwasha unenge wahanzvadzi yababa vangu saka sokuziva ndikaita mukadzi wake iye vakatinetsa nezvavo but pari zvino ndikuona kunge vada kudzokererana saka pano akazotora muningi mwana womunin'ina wangu inini saka nofunga vanhu ndopavakakadzika ipapo kuti zviri kufamba sei kuti anozodzoka zvakare kutora mwana wangu iye ane muzukuru wedu mwana wahanzvadzi yedu Zvakanaka. Wapanzwa wapanzwa patana kwa Kunyepa futi. Ini handizive zvoukama hwangu kuti wakamira sei. Aiwa. Awa wazera. Handimuzive. Ah, oh, pamusoro eh, mukomana uyo handina kuona kunge akanganisa ati handizive zvoukama hwako kuti wakamira sei saka achimutsanangurirai mamiriro akaita chi ukama hwavo ndopaanobva aziva kuti pano mhosva kana kuti hapana Anzi wakatora muzukuru wavavo ichokwadi? Mwana. Eh, eh, aiwa. Kutanga muzukuru. Ukatora muzukuru wavo. Muzukuru uyu mwana wani womukadzi wacho kutanga wandakatora mwana wani ndanonzani. Apo Mtukudzi wataura zvouzukuru hanzi muzukuru uyu ndiani uye mwana wani. Iwo wati mwana wahanzvadzi yedu kai. Mwana mwana wahanzvadzi yababa. Amai vake. Aiwa, aiwa, iwe wausendi unodaro. Munhu akamuziva hana nharo. Mwana mwana waatete. Pamusoro kini manzwira ataita mukomana uyu ati zvoukama hwavo handisi kuzvidi handizvizive zvoukama hwavo saka uyo akutsanangura kuti wawakatora uyo mwana waatete wawazotora wechipiri uyu mwana wani mwana wedu saka zviri kureva kuti eh, ndamai ka ndambuya Hanzi ani zita? Avo unovaziva here? Wakaziva? Hauzvizivi kuti wangoparura mwana watikewa? Eh, ah, handi ndinoziva kuvaona handizivi kuti vanonzi hani handizi Makurukota ndaikumbira kuti ukama uhu kuti unake mukadzi kana aripo ngaauye pano abvunzwe kuti Mtukudzi ndiani wako. Mukadzi akati handina kukama naMtukudzi, nyaya pano. Mukadzi akati Mtukudzi ndibaba zvazoita sei achitsinhira Mtukudzi kana kuti achiziva kukama naMtukudzi totangire ipapo. Kana vari kugava Ari moyo. Hapana mudzimai uyu. Madzimai atatu anenge ndaziva kuti mudzimai ari kudiwa mudare kuti watokangura zvinhu amwe anga asina kunyorwa papepa rakandisunga. Titange totsvaga chokwadi chokuti ichokwadi here kuti baba Mtukudzi hamuzivani nababa havakuzivani. Ah, agara ari muzukuru wangu. Eh? Handi chokwadi chekuti haakuzivi here muzivani munhu. Motomboonana here muchisanga muchitomhoresana? Kana kumba wake ndinosvika. Eh, saka nyaya yaperera ipapo. Kana kumba wake ndinosvika ngokuti zvinoitika mhosva dzinongoitika munhu asingazivi. Asi nyaya yekuti kumba wake ndinosvika muzukuru wangu. Kana pamashoko pakafa amai vake tati tiri mumba ambuya vake ndisitati ana baba. Asi kuti kuti azoenda kutora mwana wedu unofunga pamwe nyaya yekuti haana kuzviziva achite kuti mwana wedu. Right, mashoko akanaka akutokuudza ndika taudzora mashoko ato anoweka atoti kana imi hakuzivei asi mapa nhoroondo yakajeka kuti mutomuziva uyu munena kumba kwani kwao handi wazvinzwa here uri kuti hawaziva Regai regai tiite dare rimwe chete. Inyaya yekuti tisingade kumbunyikidza munhu asi kuti zvibude pachena zvega kuti kana makunakuna aripo munhu unobatwa nemakunakuna. Kana pasina ukama hapana ukama, asi uyu uripo uri kunyatsoonekwa kuti ukama chaihwo ari kuramba. Saka abatwa nemhosva yemakunakuna tinongoda mombe mbiri dzinouya kwamambo. Imwe chete yekumhondoro neyemakunda-kunda nehwai chena yekuchenura. Zvazvinoita rega ndikutaurire hama. Tine vakawanda vairamba vachiti hapana makuna-kuna asi vatanga kuti vakanga vakufirwa nevana. Nenyaya yekuti painzi pane makuna-kuna ndopaakazotanga kuzopepuka akumhanya mhanya manje kuzoripa kwamambo. Akaenda kumaprofita zvabatwa kunzi kuya wakuziva kuti wanga uchigara neukama here ndopakazoziva kuti zveshuwa pane makuna-kuna aripo afiwa nevana vaviri akazouya achipupura. Saka zvimwe zvacho hazvidi nharo zvoda kuziva. Saka tinoti wabatwa nemhosva tinongoda mombe mbiri dzinouya kwamambo yemakumhondoro nehwai chena nemakunakuna zviri izvo ndizvo zvinodiwa zvekuti wakatora neukama. Kana makatoita vana nemunhere wechitatu waurugara naye zvareva panozoda cheka ukama yekuti rugara newe ukama panozoda kuitwa inonzi cheka ukama asi pakutanga tinoda zvinouya kwamambo zvinouya kumhondoro zvatinoda izvozvo nyorai kuti tinozvida izvozvo izvo pano pachaita dare redu tichaita rini dare redu kana tichijamba 26 musi wa 26 musi wa 26 enda pa 26 ipapo musi wa 26 ipapo ndopatinoda uripwa iwowo huye kwamambo tichenure dunhu Izvi mvura haisi kunaya zvakanaka nekuda kwemakuna kuna iwo yakutadziswa nevanhu vanotorana paukama. Yapera endai munosara tikurumidzire kana tiri kuda kumhanya kune zvakanaka izvo. Nekuda kwaizvozvo dare. Nyaya yaOwen Chembe yakomberwa nedare naChangamire kuti achauya nemombe mbiri kudare, imwe chete yekuMhondoro neyechibina uye ouya nehwai chena rechenuro. Ndo makombererwo yaitwa nyaya yaOwen Chembe. Shedzerei dzimwe takanoroka secretary timashure menguva. Nyozai pachanza Don Risha Biltros.